Kana mazogara vazukuru, kana mazogara ndoda kuti muzive chinhu ichi. Kana kune muchinda anonzi Mambo Dhuterere, aiwa Mambo Dhuterere anotopisa zvekudaro, mazviwa anotopisa zvekudaro. Apa weekend ichangopera, Sunday ichangopera, Mambo akanga akakokwa kuKadoma, kuguta reKadoma rinonzi City of Gold. Aiwa uko kwaakanga aenda kuno, akanga aenda kuchechi, so paneka video kekuratidza kuti aiwa kunyange nevanopinda nawo ikereke vanomugamuchira. Katoda kuti tiketi tinokuratidzai imi motiudzawo comment section munofunge nezveka video aka welcome yaakaitwa nehama dzake muna hashe dzaanosvonda nadzo kuguta reKadoma. Asi chekutanga, kana usati wasubscribe paSaint TV, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ka video kachona ndo kanotera from Uncle Saint and the only Zim Uncle ne Saint TV crew for now. Hit Put him again.